Ko munhu kana akanga ambororwa anosungirwa kangani kake chimwe akatanga rorwa muchivakadzi akazororwa inanda wato wechitatu vese vavana kuwana mukana wekumitana yemwana. Unoziva here kuti mutemo unotaura kuti umhandara hunobva nokutamba kana bhora nokumhanya. Ndoda kutaurira kare kudhara kumashure kare kumashure vanhu vainzi vasikana ngavaende kumashambo mazvinzwa vachienda kotariswa nokapu yomvura. Right, makaenda kuma DNA test zvikaoneka panapa pari kutoshedzera kuti pano chi mwana wakaenda kuma DNA test ari kumwana wako wacho uya iwe chibva apa imbobva apa iwe ndogara right, makaenda kuma DNA test zvikaoneka panapa pari kutoshedzera kuti pano chi 99% yes. Mwana ndo wako kai? Yawongo. Ndakati kudi msuye pa gore riya. Wangusuru kuzaziwa changa. Aiyo, ndakati kudi iko paya. Makati mwana ndo wako. Ndakati unoita sei? Makati mwana ndo wako. Ndakataura mwana wenda mbata ndakati mwana ndo wani? Ndo wako. Ndo wako ukati takaenda kuma DNA test nhasi ndini ndakazvinyora izvi. Ayo musi. Ukaenda mese muri tu mukasvika mukaona 99% yemwana wako. Ainzi mwana ndo wachigwete. Ngapikisana pa ukati mwana ndo wachigwete tikati ayo. Imaonera andaita mwana ndo wako ukati aiwa mambo tulaenda kuma DNA test tikati endai. Nandiwa zvinzo? Na ndazvinzo. Wazvoti mwana ngasiri wachigwete? Angasiri wachigwete. Ndiwo akapa mimba. Mungu changa. Saka tezvera wako zvireva kuti akuda pfuma yake. Zvichireva kuti iwe mari yebhasi wakaendesa kuma DNA test ndeyani? Ndiya mai vangu. Mari yako nevabereki vako inofanira kudzorewa. Ichokwadi. Vabereki vako vanofanira kupuwa pfuma yavo nenguva. Ichokwadi. Saka wazvinzwa iwe? Uri kuita sei zvinhu zvivariso? Nandichitokumbirawo kuti nditoziva kuti zvinhu izvi zvakadii nepandakambobvisa vai handisi kumboziva kuti ndinofanira kubvisa zvakaitika. Nyaya yako iri tirikika iwe uchoka zvakaitika kuti tezvera wako akabhadhara chigwete. Ndiri kuziva zvinhu izvi. Shuwa ndo akabhadhara baba vakateta dare vakati aiwa izvi handikunde ndokwanisa kubhadhara chigwete bvaabhadharwa nahove hove akamirira kuenda kumadn. Saka kumadn auya madn shuwa ari kunzi mwana ndo wahove. Ukabhadhara chii kwachigwete zvakaenda kwachigwete zvakapiwa tezvera wako zvii? 500 pane imwe nyaya inonzi novakuru chisina kuya nomunyaya chinoita sei? Chinorova. Nyaya yamabhadhara namukaita naye sepakutonga hari pamutemo. Noda kuti maibhadhara kokupodza nyaya. Asi nyaya iri papi? Iripo. Uri kuzvinzwa iwe Gift? Ndikutaura zvikliya zvinofanira kuziva zvinoreva mutemo. Nyaya yakaitika kuti uyu zvisinei akapiwa pfuma nahove achinzi abhadhare chigwete. Haisi inopedza dambudziko. Yanga iri nyaya yekupodza nyaya. But pano nyaya iri clear ndepekuti uyu ane mhosva yekuti mwana ndo wake nhasi awanikwa. Chireva kuti uyu anofanira kubvira kusungira mwana uyu. Zvese anofanira kumusungira. Obvisa pfuma yese inodiwa kuona. Taura. Ko munhu kana akanga ambororwa anosungirwa kangani? Ukambororiwa here? Handina. Akambororwa changamire. Iwe ndo unoza kake chiviri. Ndinobvira ndarorwa changamire. Akatanga rorwa muchivakadzi akazororwa inanda wato wechitatu. Mwana wana ndo wechipiri here? Aiwa kwete. Vese vavana kuwana mukana wekumitana yemwana. Iwo usanyarukadzi.
iwe ndaifungidzwa kuti waifana kupfava zvawakuda kuenda uko. Alright, zvisinei ndokufunga kwako. Regai tiende kujudgment. Taurai. maonero zvangu enyaya ichi kumashure baba vakatichadaro handiti achimirira kuti vaende kumadna. After madna wozosvigara pasi natezvakakona uchitaurirana. Saka nawo nhasi uno madna akauya amba rimwe zuva naye havasati vaonana. Munhu wakati naye kumadna haasati avapa feedback yekumaikupi nhasi uno takudaro isamurekana nezuro iri. Baba wako wakandifonera nezuro manheru kuma8 dzemanheru. Inini pafoni pangu ndio vana vakafona nhamba dzina 0779 vakati Changamire tokumbira kutaura nemi. Vana vakaenda kumadna test ndaida kuti nyaya itaurike kuita sei. Ndikati kana nyaya ichitaurika yaane Samoni ina handina chandisunge vanhu changu kuzonzwa kana nyaya yavo kuchi kudari uzvinzwa zvinodiwa mutemo. Ini ndiri clear. Ndandikuona kuti handisi kukatai asi ndandikuona kuti nyaya iyi yakaita kakufushwa chikonzero vanhu vachibuda muno tatika vanga vakamira madna test sokuwirana kwavo handi vakaenda asina munhu mudare vana vakaenda asina munhu muno mudare kuwirana kwavo madna yauya vaifanira kuwana mukana wekuti vakurukure. Akazomhanyisa Samoni ndiani kuti shure kudare kwamambo vanhu vasitataura no ndiani akamboenda akambokwira pamusoro pekuti pamusoro evarume ezvindada kuenzera nomukadzi akutaura Wachangamire ndikukupindura iwewe hakuna. Saka teerera ndobva ndakudzidzisa imwe shona because mutongi ndini zvese ndozviziva mafambiro azvede chibage chikatanga kuputika hapana chinomirira chimwe. Munhu kana zvamunonokera zvinge zvamuita sei zvamunonokera saka zvinenge zvauya kumuridzwazvo zviri right hazvina kumboenda pasaiti mamudepodzi chandinongodzora chete kana ndasvika apa ndinodzora chete kuti vana vaidzoke paposition ndo basa rangu. Mungaite zvese zvamunoita kuti but kana ndasvika panapa ndinodzora uku nokuti muve vanhu chete. Wanzwa zvanga akutaura munhu wako wamunzwa wanzwa kurasika kwanga akutaura unorasika unopanika ari kutaura apa anga akutaura zvimwe zvokutorasika kuti akambinga akarwa kwakati akadii. Unoziva here kuti mutemo unotaura kuti umandara unobva nokutamba kana bhora nokumhanya. Ndoda kutaura kare kudhara kumashuro kare kumashuro vanhu vainzi vasikana ngavaende kumashambo mazvinzwa vachienda kotariswa nokapu yomvura but zvinezvi hakuna zvinhu zvipi tiri kukuudzai mazvinzwa mungataure mungadii but munofanira kutaura muchitarisa mutemo urimo munyika parliament yeZimbabwe mazvinzwa saka tofanira kukuudzai pamwe pacho pamunoita moita mhosva that's why muchiona kana chitaura nemi sechida kukudzidzai kuti no pamaura enda pasiri zvamunofunga muchibva kudzimbawo asino zvamunowana pano ndosaka muchinzwa pamwe pacho paiti ndaneta ndipei nguva yekuti nditese ndizorore because pamwe pacho ndisingada kusheya zvisirizvo pamwe pacho ndida kuti kana ukabva panapa usaende wakagumbuka unofanira kufara kuti mambo ndakutonga wadzimbikana nochokwadi asi ndakuudza chokwadi unogumbuka kusvika pagedhi apa mangwana tinomhoresana. Wazvinzwa zvataurwa neuyu zvataurwa neuyu zvakanaka asi ndiri kuti ndakukupai mazuva yokuenda kunorongeka muna yamusi wa3 maona kuti uyo mamupei magara sei pasi sekutaura kwenyu asi modzoka musi wa3 mwana wako upepa rakwe kana ukada kupa mumwe mwana mupi wakamupa mwana hazvichakundika changa akambokupa sei It's on your